Nhau dzinopisa tsitsi idzo dzabva kuEdmonton, Canada, apo vatsigiri vaviri vaJapraiser vakarasikirwa neupenyu hwavo mutsaona yemotokari apo vaienda kumutambo weNdini Mukudzei concert. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mashoko anosuwisa ayo azunguza ruzhinji rweZimbabwe muCanada. Vakomana vaviri Anotida Maziriri naEdmore Mafuwe vakarasikirwa neupenyu mutsaona yemotokari iyo yakaitika kuEdmonton vachienda kushow kwaJapraiser Ndini Mukudzei concert. Mashoko atiri kutambira anoti tsaona iyi yakaitika apo motokari yavo yakatadza kufamba pakona pacave, izvo zvakakonzera kuti ipidiguke. Varume vaviri ava avo vaive zvizvarwa zveZimbabwe zviri mudiaspora vakashaya panzvimbo iyi. Kurasikirwa kunorwadza uku kwasiya shamwari, mhuri pamwe nevateveri vakakatyamadzwa, apo vanga vachifara nekunakidzwa nemimhanzi kubva kune mumwe wevaimbi vakuru muZimbabwe, Japraiser, uyo anozivikanwa nenziyo dzinoti mukwasha negochi-gochi. Kushayika kwevaviri ava kwavhundutsa zvizvarwa zveZimbabwe zviri kumusha nezviri kunze kwenyika. Japraiser ane vateveri vakawanda muCanada nepasi rose, uye vatsigiri vazhinji vanga vakatarisira konzati iyi mweya yavo ngaizorore murugare.